uchena wafai awani Kana ndafa musandinatsa musandichenesa kana chiripo chandaibata nemi ngochipupura imwe yande muzokwadi kana ndafa musandinatsa musandichenesa kana chiripo chandaibata nemi ngochipupura imwe yande muzokwadi hanzi ndiye uye wekugona vakubata naye aisarasisa bvunzai vaibata naye kunyangwe zviremesei taifamba naye namuna matudzo uyu taibata naye ari mabasa hakuna ainyara naye kuri kudenga ndinoti vanofara naye asi pano pasi hakuna uchatsiva iye tinonamata kuti mwari vachafara naye ini kana ndafa musandinatsa musandichenesa akana chiripo chandaibata nemi ingochipupura imwe yane muzvokwadi kana ndafa musandinatsa musandichenesa akana chiripo chandaibata nemi ingochipupura imwe yane muzvokwadi mapanzvengerei pamaichema neni muchindisesa kuramba kutofamba nene zveutsvene izvo mwari vachatonga ini munozviziva muupenyu ndaingoseka nemi musandichenesa nembiri musandipudza mberi kwawaenda wangu mweya uchatungamirwa pandakafamba mwari vachabata neni vasara neupenyu motofamba mberi ini kana ndafa musandinatsa musandichenesa kana chiripo chandaibata nemi ingochipupura imwe yane muzvokwadi kana ndafa musandinatsa musandichenesa kana chiripo chandaibata nemi ingochipupura imwe yane muzvokwadi hanzi ndiye uye wekugona vakubata naye aisarasisa bvunzai vaibata naye kunyangwe zviremesei taifamba naye namuna matudzo uyu taibata naye zveutsvene izvo mwari vachatonga ini musandichenesa nembiri musandipudza mberi kwawaenda wangu mweya uchatungamirwa pandakashanda namwari ndichabata navo